Anotengesa doro uya mudhakisi wevanhu haasisina simba. Anoramba ane simba ndeuya anoshandira Baba kumusoro kudenga. Saka ndinoremekedza mufundisi, maona maimbira andaita pano, ko madi kundipinzawo ndichipinda muvabvuri, ndingakoniwa? Asi tinotenda vana sekuru, tichikuremekedzai vana sekuru, vana sekuru Anyanyi. Ndanzwa kuti manga matotaura kosekuru, madi kudzokorora. Tinokuremekedzai mhuri yekwaAnyanyi, tinokuremekedzai. Chikonzero ndechekuti makatipa gamba. Vamwe vanoti gamba kuenda paHeroes Acre. Aiwa, gamba kuenda paLife Acre, kupa upenyu kune vamwe, kubata upenyu hwevamwe. Gogo vanga vasina madoctorate kana kuti manzi maadvocate kana engineer, asi vanga vane doctorate romwoyo rokugara nevamwe zvakanaka. Saka mhuri yekwaAnyanyi, tinokutendai mama, tinokutendai. Unoona gogo vafona vachiti handisi kunzwa zvakanaka, ndakati kuda kunovaona kuchipatara. Mugoona ndaenda kuWarren Park, zvikanzi vachinjwa, vaenda kuWillowvale. Ndaenda paWillowvale, ndonowana shasha iripo. Ndichingosvika vakatanga kumbopfakanyika, ndopandakaita munamato. Izvo wanga uri munamato wokupedzisira. Muna November ndakauya pano sekugara kwandaita, ndichiuya kuzovaona. Vamwe vobvunza kuti ko makavaziva sei? Ndaisavaziva. Ndakatanga kuvaziva pachivhitivhiti, ndanzwa vachiti ndavhotera Chamisa. Ndikati munhu akadai uyu ndewe imhando rudzii? Ndava 2018, pane vanhu vaviri chete vakataura kuti vhoti yedu haisi mumwoyo, vakataura pachena: Gogo Chiera namukoma wangu kana sekuru vangu Robert Mugabe. Kana nyika yozogara, hakunazve vaMugabe munyika muno muZimbabwe ya1980. Vakavhotera vanhu vaviri paupresident, ivo pachavo kwemakore ese ekurarama, neniwo pano. Mwari wapano. Saka ndinorangarira gogo nebasa irori. Vakabva vandiudza pandakava muna November, vakati Chamisa vakafara zvisingaiti. Musikana akanga aripo anogona kupupura nakumuona zvangu. She was so happy, happy because she had seen it. Kazi wauya mukoma, ndati ndauya. Saka vakatanga kudeketera achiti pfuti yemuromo. Akati aiwa gogo. Zvikanzi asi Chamisa, izwa, ndoda kuti undivike. Ndikati ko mutauro watochinja? Ndikati ndokuvigai zvaita sei nyika isati yadii? Zvikanzi aiwa, kunofiwa, saka undivike. It touched me. Saka vamwe vanogona kuona ndiri pana, ndiri pano kuremekedza gamba. Vamwe vangafunga zvakawanda. Aiwa, ndauya pano kuti ndizoita honor her words. Ndauya pano, ndozvatakati kwavanovigwa chereni, handigoni kuvigwa ikoko, muchanokuona. Takati ngavaiswe pamusoro soro peshasha pehutatu. Kwete nechimwe chinhu. Kana munoona neimba yavari, takati kumhuri aiwa, iro basa siyai. kwatiri. Ava tinoda kuperekedza gamba redu pane zvakanaka. Zvino vamwe mufundisi ndawana maparidza nhai. Oh, haleluya. Ndava vematongerwo enyika vanodawo kurapwa mwoyo. Ndokune mabhinya nemakoronyera. Vanoda kukanikwa nanadhokuta vozomweya. Kuparidzirwa nokuti unoona nhamo yatinayo iyi inyaya yokuti vari mumatongerwo enyika takabatwa nomweya usina kunaka. Haleluya. Zvino tiri pamukana wakaoma, hama dzangu, handidi kupedza nguva yakawanda. Mukana uyu ijana romunhu wese. Ipapa hapatizika. Ipapa hapajambwa. Hapana anogona kutaura kuti ine apa handidi. VaMugabe vakadaira. VaTsvangirai vakadaira. VaNkomo vakadaira. Ndiri kutaura mazita aishamisa aizezesa munyika. Unozviziva kuti VaMugabe vachitaura kana hove dziri mugungwa dzaibhoila jamba. Asi pane panosvika munhu nguva kukwana kwake. Ndava munhu muganhu. Hakuna chisina muganhu muupenyu hwatinorarama. Chero anogona kuti 2050 nendichigomana akuziva. Ndava munhu muganhu. Unogona kumuka muganhu wasvika. Minda miganhu. Nyika miganhu. Mifaro miganhu. Kuchema miganhu. Kurarama muganhu. Even kudadira vamwe muganhu. Hakuna chinhu chisina muganhu muupenyu hwatinorarama. Saka ngatipanzwisise ipapo kuti tichirarama tinosvika pamuganhu. Gogo, muganhu wasvika. Zvinorwadza nokuti tinoziva kuti gogo vaiva neshuviro. Asika uyu mucherechedzo asinganzwi ameno ake. Tiri kutodzidziswa ipapo kuti upenyu hunokuva. Ndosaka kuchinzi kune guva, kureva kuti unenge wakuviwa, rinokuva nyama, asi mweya haufe. Ndosaka ndichiona vanhu munyika vanoti he anoita zvemavhesi. Makapusa. Munhu ivhesi. Hakuna unorarama pasina vhesi. Nokudaro Mwari wakada nyika akapa Jesu Kristu mwanakomana wake. Pakutanga kwakanga kune shoko. Shoko rakanga rina Mwari. Shoko ndiJesu. Kutoti ngatisike munhu ivhesi. Saka munhu pauri ipapo uri vhesi. Ukati haudi mavhesi, haudi chakakusika, hauzivi kwawakabva. Ini ndinoramba ndine mavhesi. Ndakanzi Chamisa woye, nyika ndakutuma, itungamirire, asi ipa vanhu shoko, vape mavhesi. Saka mukaona ndiri pamavhesi, ndiri kuita basa rababa vangu. Hazvingandibatsirei kuwana ushe hwenyika asi kudenga ndisina chigaro. Ini ndinoziva kuti chigaro chepanyika chinobva kuna Mwari. Mbuya vaizviziva, taigaronamata. Ende ndotoziva kuti vanoziva kuti kusvika takasvika, nokuti tinosvika mumweya tisati tasvika panyama. Saka sezvakataurwa naJosefa kuti mapfupa angu kana ndafa musasiya ari muIjipita, endai nawo Israeri. Tiri kutoziva ipapo patiri kuchero zvadai, asi tinosvika chii? Amoti tosvikepi? Ikoko ndaanosvitsa ndiani? Ndiye muridzi wenguva, ndiye muridzi wemwaka, ndiye mupi weupenyu. Ndoramba ndichitaura nyaya iyi. Ndiye dura routano. Hakuna unofamba usina kupuhwa simba naye. Saka zivai zvinhu izvozvo, hama dzangu, kuti life yatinayo iyi is about service to others. Gogo Chihera. served her nation. She served her God. Ndava vazhinji vanovarairwa ende achigara ari mun'anga. Dei n'anga ine simba, dei isingafi. Asi kufa kwen'anga kudzidzisa kuti nen'angawo haina simba. Kutorasika kune chiedza chinofanira kuti chitevera. Zvino ndatenda kuti vakanga vari mutendi. Baba vakaima nzira, ndakaza pachiimbwa nezuro, ndikati ya, ndo nengirozi kudenga dzinoti ndava kudenga hakunzwiki yanero yanero. Kudenga hadziko, ndezvepano. Vana vane zvinhu zvakakosha mavari. Vamwe munofunga kuti kunzi mutungamiriri kuenda kuyunivhesiti, ndosaka muchikurumidza kurasika. Mangwana tumadhigiri, mofunga kuti munogona kutungamirira. Kutungamirira, ndosaka muchiona masabhuku ari kutungamirira nharaunda dzakasiyana kutopfuura vari munyika. Ndava vakapuhwa uchenjeri naMwari kumusoro. Chinotungamirira uchenjeri, kwete ruzivo. Ruzivo runoperekedzwa neuchenjeri. Apanzwisaipa? Saka gogo vanga vakazvipira. Gogo vanga vane kurevesa mukati mavo, manga musina kana utsotsi. Ndandadzidza mandinofamba kuti unoona kuti ukaita zvokutamba unorara nemunhu asiriye. Matsotsi akawanda, asi gogo vanga vasina izvozvo. Gogo vanga vari munhu anga ane uchenjeri. Vakandipa soko rouchenjeri kuti, "Chamisa, usarasa unhu hwako." Ndo mashoko avo kupedzisira. "Usarohwa nehana, usavhundukira zvinhu." Tinondikati, "Handivhundutswe." Vaya vanofunga kuti tinotya, ndakaudzwa nagogo, hatikwate. Hatipererwa uye hatiitiswa. Pamunofunga kuti tapera, ndo patinotangira. Pamunoti aa, nokuti denga rine nguva, ende nguva inokwana kunguva yaMwari. Gogo vakaita basa, vakavhura mwoyo yakawanda. Munhu wese ari pano akavhurwa mwoyo nagogo. Ndava ugoni kuva pano usina kuvhurwa mwoyo. Vanenge vavhura mwoyo nezviito, nerudo, nekudanana. Notenda gogo kuti makavhura mwoyo yakawanda. Madoor emwoyo akavhurwa. Mukatarisa mafambiro avo nemazera ava, haungatarisi kuti munhu wokuti ungati gogo nezera raanga anaro munhu angashinga zvaanga akaita. Unotonzwa kutya kuti munhu angashinga kusvika pakadaro here? Vashoma vanosvika pakadaro. Asi unoziva sei vanga vakadaro? Vanga vasiri kurwira zvavo. Vaida kuti quality of life and standard of living dzisumukire munyika medu. Ndatarisako ndikaona marara muno muGreen, vakomana, masewage. Ah, izvo ndokutadza ma ukaona pane mutungamiriri anoti ndiripo achitungamirira kana kuti achiti anotonga, kutorasika. Apa ndichitaura politics, ndiri kutaura mararamiro edu. Ndaa zvepolitics ndati handisi kuzvitaura nhasi, ndangotaura mararamiro echi tatambura. Asi zvinokonzerwa nei? Nenyaya yokuti kana mukasagadzirisa mafambiro enyika, nemagariro enyu haanaki. Dambudziko riri munyika muno, chero tikazoti zuva rabva nokumadokero richienda kumabvazuva, kana kuti rabva pasi richienda mudenga, rinoda kugadziriswa. Tagadzirisa nyaya yokuti chokutanga ngatidei Mwari. Tikada Mwari, tadzokera pakuti tiite zvinhu zvinofadza Mwari. Haurovi mumwe wako, haumboende kunotenga mateargas ekutosora maziso evamwe vako, haumbozoti mumwe wako akatadza kuita newomuisa mujere sezvo unge uchitaurizi wenyika. Hauzo Ndo zvandiri kuparidza ndiri mwenje kunyika rimwe irima, kuti ngationei kwatinoenda, tibatane, nyika ijekeswe, vanhu vagare zvakanaka. Ndo chishuwo chandinacho, ndo chishuwo china gogo chavanga vanacho, asi maonero avo ndo andiunzira panapa. Ine handei ndisiri panapa, but muono yedu yakabata, mwoyo yedu yakabata, mafungiro edu akabata, nekushuvira kudei nyika ita zvakanaka zvakabata. Ndosaka ndiri pano. Handaivaziva sekutaura kwandaiti ndakavaziva mufundisi Karimanzira nekuda kwekuti ndakazotsvaga, nokuti netsika iyoyo yokuti ndikange ndaona munhu akasumukira, akazvipira, ndinomutevera kuda kunomubvunza, nokuti pane chirimo munyika. Mufundisi, hakuna munhu asina chaakakoshera. Munhu nemunhu ane chaakakoshera, chitsvage, nokuti Mwari havana kuva nesu mapenzi. Unongomuka woisa munda womubhedha chero usingatyi. Mwari vanotsveta munhu nechikonzero. Vakakutsveta muZimbabwe vane chikonzero uri muZimbabwe. Ukange uri America, vane chikonzero uri kuAmerica. Saka ndinotenda gogo, pfungwa dzavo, tariro yavo, chishuwo chavo, tanga takabatana, nokuti takawirirana, gogo, kuti munyika matsotsonwa kudzvanyirira, munyika makandirwa mazai embengano, munyika mave kuvavana kusina basa. VaMugabe navaTsvangirai vakasvika pangoenda vachinetsa, ndikati, ko ezvino kwavari kudenga kuti vachidziya moto vanobvunza taitei? Nai umwe anenge akuti chematama, umwe achiti arudharo. Ndozvavaita panyika pano, but nyika inopfuura. Toda kuti gadzirise ipapo, dambudziko renyika rigadziriswe. Sei tichiti dambudziko renyika rigadziriswe? Gogo ndo chinhu chavanga vanacho, dei nyika yadi yagadziriswa. My sister is in the UK. Mwana wagogo, simukai muone kwene wangu, my lovely sister. Mavaona vari kuUK raiva titi thank you. Musafunga kuti vana vari kuUK kuda kuenda munyika makaberekera ngwe mune chikara huma. Ndotaura chokwadi, ndiri munhu waMwari. Ndo dambudziko ratinaro muno. 5 million people are outside the country. Nemumwe mutauro unobva wati nyika yose iri kunze kwenyika. Kana nesu vashoma vanhinyi tasara, mwoyo wacho unenge uchikuda kutoenda ikoko. Chidhidhi kuteta hundi, mwoyo uri kumakoto. Makoto aripiko ikoko varimuka bodo. Ngatigadzirei nyika, vanhu vagare muno, tivake nyika yedu. Dambudziko riri munyika nderekuti nyika yada kugadzirwa. Ndo basa ratinaro, ndo basa raidikwa nagogo. We need a majority government. We need a majority government, kwete hurumende yevashoma inonakira vashoma, inotapirira vashoma. We need majority rule in Zimbabwe. We need majority vote in Zimbabwe. We need majority happiness in Zimbabwe. We need majority freedom in Zimbabwe. We need majority employment in Zimbabwe. We need majority prosperity in Zimbabwe. Munhu aine dhora muhomwe, munhu aine sadza rinenge rakagara mudumbu, rugare ruvemo. Rugare uya iwe, rugare. In 1931 vozotisiya muna 2025. How many years? 94. Is God not awesome? Tingachachemei chimwe kunze kwekutenda Mwari? Makanaka Mwari, tinotenda. A clap offering for our God, for Gogo. Ndogara ndichiti, gogo, basa Basa ramakatanga rinopera. Zvishuwo zvamaa muchida zvomwoyo hazvifi, zvinozadzikiswa. Promise land inosvika. Mwari vanotidzisa chinonaka chiri pamuso weshumba, chinozipa chiri kumatadza engwe, chinotapira chiri kumatadza engwena. Kuchiona wotokwinya. Ende takakwinya. Vavanoti mukomana wanyarara. Aiwa, kudududza hakusi kutiza. Kukoka simba ndiri. Havatipuwe musheka, vanofunga tinopera pawa. WekwaJesu haaperi pawa. Ende ndogara ndakataura kuti wehasha haundidonhedze pandakakwidzwa nenyasha dzedu. Namusatya, nyika itsva iri kuuya. Munhu uyu mukatadza kuunzwa, asi tiri kuunzwa. Nyika ino ichadirwa mufaro. Vazhinji munenge nembovha dzemufaro. Vamwe muchaenda kunorapwa kuchipatara nemunhiko weugare. Handichaida nhamo, handichaida nhamo. Mwari womusoro kudenga akuitirei zvakanaka. Ndatenda nokunditeerera. Nyika iyo uchine mukaka iri kuuya. Mwari maitira vakasiyana nevanhu. Munongokaruka mati, munongomuka zvati. Aiwa ka, shall I prophesy? Musaore moyo, musarase tariro. Nzwai chokwadi chokuti Mwari netariro yake hainyadzisi. Kana Mwari vakati, zvinoita. Asi kana zviri zvemunhu, hazviiti. But kana zviri zvaMwari, zvinoita. Saka maziva andinoita ndeyekuti zvingaoma, zvingarema, asi zvinoita chete. Ende ndinokutendai, vana veZimbabwe. Ndinokutendai, the likes of anaGogo Chihera. I can never be able to thank you. Commitment yenyu to peace. Zimbabwe is a peace loving. Vangoti, "No, ngatiite zvekuMozambiki, muri kuita semukuru wedu." Aa, isu tinonzwa denga. Fambe fambe, teerere kuti Mwari muri kuti chii. Fambe fambe, tobvunza mweya kuti Mwari muri kuti chii. Fambe fambe, tobva denga riri kuti chii. I can tell you kuti hatisi kure. Ndiro mviro dzamuri kuona idzi. Mugomomo mune makudo ari kuratidza mimba iyo, kuratidza kuda kupona. Newe tsoko, zvino uchapona here? Newe ingwe, zvino uchapona here? Kunoponewa chete. Thank you, Jesus. Thank you. All Zimbabweans, thank you very much. Those in Zimbabwe and out of Zimbabwe, men and women, young and old, rural and urban, I salute you for your courage, efforts for change, hard work, as we quest for a peaceful and prosperous Zimbabwe. Ndakati handidi ropa, handisi kuda kuenda kumaoko angu, nokuti tapedza basa repanapa, toenda kuna Baba. Vanoti, "Chamisa, ndakakupa mukana, wakaitei netarenda randakakupa?" Ndofanira kuti, "Baba, ndakayambutsa nyika. Pakanga pasina mabasa, makambani akavhura. Painzi hapana basa, pakunzi hapana munhu." Ah, imi ndoda kutiti Mwari, pakanga pane maroads akanga ane mapothole, ndakanogadzira akava mahighway. Panga pane zvitoro zvakanga zvichibata vanhu chibharo, ndakanozvigadzira, ndikabvisa ubhinya, mitengo ikatanga kugadzirika. Ndo zvinofanira kuva nemutungamiri, kwete ndakauraya vatatu, ndakapfura vana, ndakasunga vana vanetsa. Uri hani? Upenyu ndehwamwari. Let us appreciate. Gratitude to everyone. I'm here to salute Gogo. Chihera. Salute Hallelujah. kuna Gogo Chihera. Amen. Salute kuna Gogo Chihera. Amen. Vakabata kubata kwakanaka. Oh yes. Vakarwa kurwa kwakanaka. Oh yes. Vakabata rutendo up to the last minute. Tinovamwe vatinofamba nava vanofunga kuti kupinda mupolitics kudya. Politics is employment. Oh yes. No, politics is deployment. Politics is not a job. Ah, it's a calling Yes. to help and to give. Yeah. Kana uri politics kuda kudya, ndimi matinetsa kusvika patasvika pano. Isu toda vanopinda mupolitics kushandura upenyu hwe, kubatsira chii, kufamba nechi, kugara muchi, kuchiremekedza chii, kuchisimudzira upenyu hwechi. Ndo politics dzatinoda kuona isu. Holy Spirit. Assure you one thing, sanetseka. Kana ndikuona ari kuopoza ee zvakadero, unoona munhu anotatara kubva mangwanani kusvika manheru kuopoza opposition, kuda kuva alternative yealternative. Munhu akadaro kurwara pfungwa, uye ari kubatsirawo uyo aripo uyu nousee. Tinoisa hatinetseke nevanhu vakadaro. We do no such nonsense. Oh yes. Isusu we focus on the sense and direction yatinayo. Musanetseka, hama dzangu. Nyika inoi isu hatisi kuda kuitonga, hakuna wakapara mhosva, toda kuitungamirira. No, the purpose of your abuse. Ukapuwa pfuma usingazive purpose, unoabuse. Ukapuwa nyika usingazive purpose, unoabuse. But ukapuwa simba neauthority and responsibility uchiziva purpose, you won't abuse it. Hallelujah. Allow us kuwana mukana wenguva ichakwana. Gogo Chihera effort is not in vain. It's an investment. She invested in the future. Hallelujah. And I know that our God is in it. Yes. We are in it. Yeah. You are in it. Oh, yes. And Mwari vari kuti rwedu, nobody has ever fought with God and won. Yes. Hakuna unorwa naMwari akakunda. Tiri kutonakirwa nenyika. Gogo, we have done our best. God bless you. God bless your efforts. Your name is in the annals of history. Wakaenda vana Tsvangirai, vana Nkomo, vana Tongogara, vakahwira kuti nyika igare zvakanaka. Oh yes. We join you in this effort, in this life, kuramba tiendera mberi zvamaishuvira kuti zviende mberi. Rest in peace, Valangokoro, kawe namakawe, gamba remakawe. Go well, Gogo. We love you. Tinoziva vhoti yenyu haiori. Vhoti yenyu yamakacheta, makatocheta, haidzokere kumashure. Tinotenda, Gogo. God bless you. God bless you all. Maita basa. Tinotenda.